anzi Precious Kambiri kana kuti mai Tomu ndogara mudore pedzisire. Saka mai ava nomugariro hwavo kuti vanomwa vachingopengeka zvavanoita. Asi nezuro ndakati vana vapedza kusvika mapleti masikati ndakatobva basa ndichisvika variraiti wasina kana kudhakwa kana kuita sei vatogara pasi vangu nomumwe wawa. Saka manheru ndari kuchitotirega ndichitore mvura ndibike nanditori mumba mangu ndichitore mvura ndibike vana pakavisuka mapleti havana kuchera mvura kuti vaone kuti ndizopapa ndachibuda ndakuti ndinochera mvura ndakasangana nemwana wamachikora anonzi Fordison. Ndoda kutopiwa makipa mumba mavo namai vacho. Saka zvikanzi maki ana sekuru kubafu pandakutoenda kulisina ari papapa ari kutoda kumira pari saka ndokuti iwe ukuendepi zvikanzi ndakuenda kutoilet ndikati aiwa kutoilet ndatanga ndoda kudini ndoda kuenda zvikanzi maiwe mumba muri kubaka maitanaka vari maitanaka vanga vari mumba mana afodi macho. Saka ndatoongorerawo ndikati zveshuwa maitanaka mumba muri kudini muri kutsva mai mari nawo yaimona imba iri kudini iri kutsva zvikanzi zvisiyei izvo ngazvitsva zvinangana nebasa rese ambonditizire amboendepi achindisiya ndindege ari kutopopota paipi patatoramba tichitovakuchidzira kuti imi uyai muone zviri kuita imba zvikanzi siyanai nazvo zvakadaro pandatodini pandatonyarara patauchitobuda nana sekuru baba machikora tautotora mabhaketi ivhu tichidira mukati umu nehosipaipi mvura yakaramba kudini kupedza kudira nekuti mvura yacho nainge iri kuda shoma patautomboramba tichingodira ivhu asi yanga akangogara haana kumbobvira abuda mumba machona maanga akagara akasiya zvakadaro tongosiya zvakadaro kwachitanga kubuditsa zvinhu zvedu mumba medu. Ndonzi Mushari Gambiash ndauyawo panapa pane incident yakaitika yamai vakapisa zvinhu saka pabuda nyaya dzakawanda dzinosanganisira kuti mai vanenge vachiita zvikomba vachiita zvakawanda pane sort of domestic violence nemathreats saka vanhu vangochingoti mhanza dzedika anenge atadyiswa bhozi ivhu zvaitika anongodzoka ongoti zvatopira saka muchivanhu chedu munhu akadyiswa munogona kutumira mwana kana munhu asina kurara nemurombo ukurowa nemutsvairo paanovhunduka zvinhu zvinofumuka vamwe vanoshandisa dero kuvhunza vamwe vanoti apinoiti yake kufumura zvinhu zvinenge zvakadyiswa. Mumba umo ngemwe mwana wangu mwana wasisi angu nogara umomo ndakatosvikawo zviri kuzi imba yemwana iri kutsva ndobva ndatomhanya ndogare kwamazhambe ndobva ndatouya ndakatosvika anhu atopedza kubudise zvinhu zviri kutoita zvokukandwa zvinhu zvese zvakapere kufa izvi zvakapere kufa mawodhiropu makicheni intaya akafa. Ndasvika mai mukadzi wacho yenawe umo wanga akadhakwa saka paanga akadhakwa doro raakupera zvingazi wamama wakaka murume wangu uchauya achimubhadhara zvese zvinhu izvi uchauya achizvibhadhara tikati yezve saka mimi hamuna kudhakwa kamuri utaura kuti uchauya achizvibhadhara zvaanoda kubhadhara mari yachoone pekuti unokwanisa kubhadhara zvinhu zvanhu zvese izvi akapepopota zvingazi wanakirwa ana angu inini ari kushupika ana angu andinetsa chini akataura zvakawanda akanga akudorohwa padhora paari kutaura kuti hazi mwanakirwa handisati ndatanga ba akatoti handisati ndatanga ba ndichadototanga zvitete izvi chadotoite zvidhaku zvakapfuura ipapa saka wakatomborohwa mamba mathu nekamukomana kakari padhoa obva achaya saka ndobva ndakazoti mwana wangu endai kumapurisa muende kodini koripota iwo obva asara paakasara mwana wangu aenda iwo akazodaidzwa zvikazi mukadzi wacho ngadini ngauyo obva aenda ndopaanga akutiradza kuti wakaka hambai kumapurisa kwacho kana kujeri ndinoenda ndinotoenda kujeri saka nguva yaakataura nyaya dzekujeri wakabva endotoilet uku mukadzi wacho eno netambo akudozvisungirira
obva azoteerwa ndimai Marina zvikazisiyana nezvemuri kuita zvo obva asiya zikazi hambai kumapurisa ndopanga kuchiende kumapurisa saka kumapurisa akazobva kuma-12 past 12 tobva tazoti so saka mai Tanaka acho aenda nepi zvazaramba ichikwidza nerodi tikati madini kuti mungosvika mise kumba zvikazoti kuti handichaendipa ndaakukwidza ndega ndokukwidza kwaakaita ega aya obva auyawo asi akapopota kuti wanakirwa murume wangu wanakirwa saka zviri kutobhowa zvinhu zvese zvakapere kufa chichi mwana wangu akatofona ari kuti pane pendakapfekere mari handitozivi kuti ndaipfekera papi mabhethi machinyi zvinhu mvura yakabva yatotange kunaya tikatange kunayiwa mvura iri kungonaya saka zvinhu zvese zvakangoti nyangararo ndotaura inozi chikoka mubhedha ndinogara mubhedha saka ndandosungira kiti ndinogara mubhedha saka zvadaro mumangu wanga ari kubika ndikati baba mara mukuzuva reuti uri asi mukupisa saka ndine kamuzuku kakauta kuti kari pamubhedha kari kuhakira chii ndotodaidza baba chikati baba natibudisa mwana panze kuhakira hutsi sekuru acho anenge ari kuti ari kupisa obva toti zimagasi pasina chinguwa hutsi wakabva watotitimba mumba mwana ukobva atobuda panze kati mama ari gatibudise mwana panze paanobuda ndopakati mama mai baba Tanaka muri mukubaka moto ndopakandikorowa chii pakandikorowa dhoo mwana wangu saka paakaorwa dhoo wobva ati ndobva ndatosvika paanga ari moto wakutobaka mumangu rotora mabhaketi anhu akazotibatsira kutora mabhaketi papasisina saka iyo maicho iyowawo kuimba yakacho anga akatogara mumba mangu kuti mai Tanaka muri kuona kuti imba iri kutsva ndopakati good one ndaroti zvichi nokuti murume wandirwadzisa kanzi andirwadzisa aita sei peno hana chakati kuti munhu wanga akadhakwa zvazotopedza kana 10 minutes wakati akatoparara ndotochipana imwe azodhakwa nguva ine mai Tanaka tatakagara mumadhakwa nguva saka iwo wanga watobva mumba ndamzwa kuti anzi pamoto panga patori nepoto yemuriwo papa nepoto yemuriwo ari kubika pekutanga ndobva ndatombopinda mutobva ndadzima obva ibva abatidza kwabika muriwo kwakusiye mvura yesadza ndopakabatidze kenduru negasi vasati kenduru rirapa gasi rirapa saka ndopati gasi yakaende kodoona kuti chii chakaitika saka petakazopinda kuti takatoona moto kuti uchifamba kuende kumubhedha kudai saka achizoti chii chakafambise moto kuenda kumubhedha moto wakaramba kudotora mahosipaipi ndopakazoya inoitwa Phineas Manyika ndinogara pano paProkuyati ndakazofonerwa nezuro nawo hwaimba iri kutsva anofunga iti kuma26 ndiri kuenda kumusha pakatsva kanzi kenduru ndo rakakonzeresa kuti patsve kudai zvinhu zvakatsva mubhedha kicheniti wodropu zvatsva zvakawanda masofa hamuna chakabuda hamuna chabude muruwa marooms manganakacho one room mamine vanhu mwamusina vanhu vanga ari kunzi musina vanhu saka vanoziva kuti mumba mukutsva hana manext door ndo akazotaurwa kuti mune mumba muri kutsva varidzi vacho wanga aripo mukadzi ndiye wanga aripo asi pari zvino hatisi kuziva kuti ari kupi ndatouya makuseni hatina kuziva kuti uripi zvevhari zvemazuvano mwaindoinga neseti yemasofa icheni uniti odropu bhedha metros nebhesi racho zvese mishini yemachips yanga arimo ndozvinzaine muno ne400 yenda ndakaisa pembe dzangu 400 zvinhu yes saka zvese hapana kana chinhu chakwanisa kubudiswa zvemurungoona hapana kana chinhu ko hauna kuendera here kumamwe marooms moto wacho mamwe marumu ndo takapwanya akadhistroy mawindo aya akudo kubudise zvinhu manext door makazodhistroyra saka haunozoafecta but kuma12 ngaindopeta gumisiro maona titozivi kuti uripi
12 midnight. Zvaitika hanzi zvaitika nguva izvi. Izvi zvakaitika kuma 6 o'clock. 6 p.m. Kwemima musina kumbonetsa naye here mudzimai? Hatinambobvira takangoona nemakuseni. So ndobva ndafona ndiri musikana ndiri kuenda kumusha kotora ana ndouya naana kuno. Ndobva ndatotuma musikuru kuendesa muriwo nemareka. Ndobva ndamhai kumba kumusha kumadiya kodini uya naana makuseni. Saka pamakauya navo vana vanotouya navo pakuzi ndatozvoiswe kuti hapana pekupinya navo. Une mhuri yakakura zvai? Vana ndine 3. saka mazombotraya kumufonera here mudzimai kana nhasi kunzwa kuti ari zvino? Foni yake iruzi yatsvira muno. Saka hapana pechimutomfonera. Foni yaipinde muno yainge pashamwari dzacho. Iye anonzani? Jessica Mashodzi.